zvengozi yanetsa. Namira pamberi pamagundasa. Namira pamberi pamagundasa. Chokwadi. Ese ndachataura ndezvechokwadi. Mashandiswa nemoto. Ndikanyumba ndicharaswa nemoto. Mwana nemubatsiri wangu. Mwana ngatibatsira. Pamusoro pemagundasa. Nditaure ndichiti nhau iyo ndakamirira pamberi penyu panapa inhau yengozi neurombo mukati memusha wekwaBani. Saka ndinotirega ndichaure ndichiti kukura kwangu ine nemagundasa kwandakaita kubva paudiki hwangu kusvika pari zvinezvi takakura tichinongedzerwa muraini matinogara kana kuti munharaunda matinogara tichingoti kana tichida kutera musikana taingonzi yododanana nemunhu wekwaBani wazvizivi kuti kwaBani kune ngozi here right. Zvodaro nokukura tichikura kusvika pandiri zvinezvi ndane mhuri yangu ndane mukadzi asi ndane mukadzi udai ndine matambudziko andinosangana nawo ekuti vana vangu vanogona kuti ndakarara mumba vanongotakura mabhurangeti vachibuda nawo panze zvisinganzwisikiba right. Ndichifamba ndinoenda ndichibata baba avo vachinzi ndo vari kukonzeresa dambudziko iroro ndo wakauraya munhu asi nekugara futi nekufamba kwenguva kugara tichifamba tinonzwa nenhau futi yekuti baba avo vane nyoka yavainayo mukati memba yavo. Saka ndinokumbirawo zvemutibatsiro mangomutasa. Okay, ndio nhau iyi. Wakamboiona here nyoka? Nyoka iyi handina kumboiona mangomutasa asi nhau iripo ndeyekuti kufamba kwatinoita nekubudikidzira kwemwana wababa wavo wakamunza choto paumba pavo ndo patakabata chokwadi chekuti zvechokwadi baba vavo vane nyoka yavainayo. Ndabvunza mubvunzo kuti wakamboiona here nyoka? Nyoka ndakamboiona. Ayo anshure kuti nyoka ndafungidzira kuti vari kubvunza kuti nyoka wakamboiona here. Nyoka yemunhu hatuna nyoka dzimwe dzese tinoona nyoka yemunhu ayo ona unoziva zvinoitika munira ndezvekuti ukanongedza munhu kuti ane nyoka nyoka usina kuiona imosva ava baba wati kwese kwauri kufamba ndiwo wauri kubata chokwadi asi dambudziko rauri kuita mati ndekuti uri kufamba wega ayo pamusoro handisi kufamba ndega sore imambo ipapo hauna kupataura handisi kufamba ndega uri kufamba naye nhau iripo ndeyekuti vana baba ava tinoti vana baba ngatifambe ava baba ava ndiyo takambofamba navo. Baba vavo varipo vari muno ngauye ndere baba mukuru nababa wako wese vari kugozi ndiwo mhuri yacho. Saka kana uri kuvakiza usasiye wako baba urimo mukati menyaya. Saka kana utaura nyaya yako unataura nyaya yako handi yekuti udisikazi muri tu nababa wako baba wako ngaadisikazi newamwe wake because they are all accused. Saka iwe uri kuti uyu une nyoka uyu wazi une chiyo baba vavo taifamba navo pakufamba kwetaii baba akafamba akanzanei baba vavo vakanzi muri kuzviziva here kuti mumusha mune ngozi sekubvunza
kuita ngozi mumusha hazvirevi kuti ndiye akauraya iye yake wakazi unei avo baba wakanziwa nengo wakauraya wakazi wakauraya kuuyo wako baba babao vanonzi iwitness yabamukuru avo saka wakauraya pakuuraiwa kwakaita munhu saka ndezvekuti iwe wakafamba ukafamba neavo chete varwara avo wairamba waiti wane nhamo ndiwo vanofamba tsanangura kwawaiti nhamo kuti wakafamba nani ndakafamba nabamukuru ava nababa avo nababa wangu izvo baba nababa mukuru wakanzi baba muri accomplice to murder baba mukuru nababa wakati wakati ngatigarei pasi nevanhu chekutanga ndigora pasi chekutanga kubvuma kuti leshuwa takauraya kana baba mukuru wakabvuma here kuti takauraya ipapapo havana kubvuma vavo papaine makakatano saka kana paine makakatano etilizi hapana akabvuma ndizvo saka chaurudaiwo kubatsirwa kuti unyazoziva dambudziko ndiri takatarisa kudai dambudziko chaira hausi kuriziva nyaya iripo ndekuti iwewo mumba ndo une dambudziko rekuti vana ndo vari kufuma magumbezo ari kunze nechii saka unofana kudini unofamba nekuti mhuri iri kubuda nemagumbezo kunze ndeyari iwe wacho pache zvako wakachena inini ainini mambo ndakachena because unokwanisa kutsvaga umunga kunze iwo zvino zvinhu zvako iwo zvawangazviitirei aipapo ichokwadi asi inini mambo akuchena ndakachena anoziva kuti wakachena anoziva kuti ndakachena mudzimai wangu ikana mudzimai wangu saka nyaya yezvirapa tingatopedza nguva tisina kuti vanababa takangura ichii tei tutopedza chiri kudiwa apa panokuda kuti 1 2 3 4 5 moenda mese moto chiri kunetsa chii pasina anodii anosara kuitira kuti munhu umwe naumwe udii wozvinzwira kana zvichigadzirisa mangogadzirisa futi muri chii muri pamwe chete pane kuti mutange kuti izvozvi zviyaruyakadai wakadai muri unongedzana bhat chamunongedzana bhata chamuziva because tikamudikurisa nyoka nyoka kuti waiziva unongoiona muri kungonzwa iyese yeitana nyoka yakamborumana basa rayo nyoka yacho nderei yainayo basa renyoka yainayo nderei pakufamba kwawakaita pakufamba kunzwa kwendakawakazvine nyoka ikazi basa rayo nyoka yacho nderei semanzwire ndakazviita mambo ndakanzoti nyoka iyi yavainayo inoita chamupupuri inochinja kuita kana kuti rwaivu unogona kushanda rwaiva ichiite yachinja nyoka iyi iri kudzivira ndiyo iri kuvhara ngozi yenyu kuti isabude pachena inoita nyoka yekuvhara ngozi kusabude iye asina chaane chakaita pangozi wakauraya ndeuyu neuyu asi akuita chamupupuri chekuvhara ngozi ndeuyu asina kuuraya ari kudei ipa pamusoro emambo unoona nyaya iyi takatombosvika kuenda kumba kwevanhu wacho wakaparirwa musha nanababa wedu takasvika pakuenda ikoko then taenda ikoko takasvika nababa avo nababa avo tikasvika ikoko baba avo vakabvunzwa nevaridzi wemwana wawakaitira musha wawakauraya baba tasvika ikoko babao mambo wacho akabudisa pepa akati vana vanhu pepa randiri kunyora iri musasaine musati maverengapo pepa rakanyorwa shuwa rikatambidzwa baba ratambidzwa baba wakabva warisaina
zvikanzi saka namambo zvikanzi zvirurevere kuti imi mukusaine kwemaita makumi tati unonzi kubocha kwamaranga maenda kubocha kudini kubocha tataenda kwakaurayiwa iyi anonzi Fata Matara Fata Matara kumusha kubocha saka akaurayirwa bharabhara pamisheni. So chigara kumasi timbo bambo ndimi makaenda kwa maranga Hola amigo, voy. Abaruna dos baba, tini ndoro pamatari makaenda. Pamatari. Dan mira pambali pedera mamontas. Dan mira pambali pedera mamontas. Desa de chocolate. De Dan mira pambali pedera mamontas. Dan mira pambali pedera mamontas. Desa de chocolate. Dan mira pambali pedera mamontas. Malah ni baca. Bisa baba. Takaenda kwa mtasi zubwa ntio uyori ewana wali musha wali tunzinda kaura kwa mata kuti ndinzi takaura kwa mtara ini makwangwa noti da kungoza yacho ibi naye uye ibuje nasuno adina ruba makuma sokwa pasaizi andina Bocha makaenda kudini. Taka wakomana waka tora fadha iwe babaraba watora fadha iwe babaraba wakamwita munhu wekombi kuti wairomba uri kuharare vaiti tora ifadha amutungamirire amupangidze kwamatara tikadzika kashanu tinodziswa kwasharara kitongwa ndibaba Sharara kwizi vanhu vekwamatara vashadini vashauya wese zvomati mune mhaka yemakaita vekwamatara vari kuti zvimweni makauraya asi ava ndo vari kuti inini baba baba ndakauraya saka atimpomere ari kuti makauraya ndiani ava vana vangu wana wedu iwo wana tongai tongai nani negumpu rinozara mukati gumpu rakazara mukati vari nakauraya saka Wakafanei. Matara wakafanei. zvakazobuda pekugumisira ini handisi kumuona ndakazomuona papikicha asi kuti kumuziva ndainzwa kuti uri pabharabhara tati basa ini kubulawa nditozwa zvino inini kuti ndizove nditidzwa panyaya iyi ndakabve mukadzi wangu wakatora nguva asina mwana ndikazobve muna 1971 kubulawa ati nemwana ndikatega ndopamidza vabereki vangu nekuti nekubhabhatisawo mwana wangu ndizvo zvakaita kuti ndisvikewo pabharabhara ndichibva taenda kuti ndokumbira fadha kuti azondibhabhatidzei mwana uri musi wesoro ndisvika ndizwa kuti fadha vaende kusara ndibve ndisister adred unozodzoka ndakaenda mai unozodzoka kuma 2-3 ibva ndazodzoka nenguva iyoyo sister adred vakandinisa kachimbomira kusvikira 4 o'clock ndikamira pabharabhara kusvika 4 o'clock sister adred vakati vanongwa kuuya tichaenda kukumba vandaenda kumba fadha kubvoko akazoita kusape aizosvika pabharabhara abva apondwa nevanhu kanzinzi iwe wakapondwa manheru ndabva masikati kanzinzi Wakapondwa necommunity rekanoti. handiziva kuti wakapondwa nani aibva apondwa ivo ndadzokera kubaiko ndadaoti fadha ndanzwa kuti vanonokwa kuuya vaenda kusara tarara chimangwana chacho ndipo pakauya
kusinayo akadonzi ndio wakashika barabara jituna baba zamani father wakapondo saka uya tonzikisana ndipo baro to wanga wakadonzi ndipo pakabvengozi father apondo makado walimse pozadi makado walimpolisa zadi ndakaenda vaivhunzisa wati kumission kandi vakunima polisa angari uniform kumission iko ndienda tipoteswa serpent vaindisikizira kuti ndikati mungati ndingapinobva kubulawa kuti ndinouraya munhu kuti sindaziva ndati bulawa ndanisimnofo many years zvino ndikapi kusumuka bulawa kuya kuponda mupana makambozviona kwanini wakauraya wacho wakazobatwa havazi kubatwa ndinosunga kana iye wakaenda aibvunzwa kunzi titore information yekuti wakaita zvechokwadei iye pamakafamba newanavo pamakafamba zvakanzi handinafamba navo avana vanoita zvokusvera kuti zvavandouya nemaprofita avo kana nitafamba nemaprofita saka kuti iyoyo ndiwakauraya hamuna bvira makufamba navo handisi kufamba navo iwe wati makamufamba ndine wamwe wana mukoma wangu ari muno moyo takafamba nawo tina baba wamarambiro warikuita namukoma wangu ari awarufa wakasungirwa makafamba mukaenda kupi takafamba tikaenda iko kubarabara kunonzi kwabvuu kwamadzibaba bvuu kumaraini menyimomo aitoziva kuti mufanza wakadisapli ndiye akazotitsanangurira iwo baba waripo saka inini handingambuti makafamba kuendako because ngati munhu aurava moenda kutora nganga yakwatiri yatirikuita zibva pasine kufa kwemunhu moti tiprofite iyo munhu zva kuti masiyadia tomoenda kuaa then imo vatostika mune izvozvo pasipoperipe takafamba makaende kufuti akafamba mumwe macho waizofamba nanamukoma wangu wakuru kwandiri ndo waizofamba nakuenda kumwe kure ndibvunze mvuma bam makamufamba inandikufamba navo vaindikuitana magura nyanga andikufamba navo handimbofamba navo izwaizvi hazvimeki senzi kutiende mberi hakuna kwati kuenda mberi kana munhu tikauya kuti ndakafamba kana ndinofamba saka inizwa makasipeina paro kunyeka kufamba zvada zviri kubatsirai kufamba mutibatsiro ndoti takubatsirai kufamba chimirai chigarai mukusatira kuemanachi mire mukusatira ere kuti mubvume adairisai zvakanaka kuti aiwa achiziba hamuna manikidzo mabvuma nemwoyo wenyu wese chandakukumbira ndechekuti ndauda kukuchemerai ndizvoka ndokuchemerai here musapedze nguva yangu muzoti kana masvika kumba uko piripindu ndawanhu wengozi wanoshupa wakaona kwachara ndakutaura nezita ndakauya vanhu bva kubvuma musha wasara bva kuti pindu kubva kwaya mupari wacho mwana wacho musoja akati zvipi sungisa chechirarwe uyo anga akwandiri mudatora mbudzi yabambo wangu ndadza ndasvika kubva bvandairwa nemaprofita ekuharari vandatanga kunhonga maprofita acho naye nesauti zaziri muhomwe bvandaziti bvu bvandaseka zvangu to nyaya ndikati baba chitaura ichokwadi baba bvataura kuti ndakauraya budu shuwa ndikatora matumbu akati nyaya yekubva kugadzirisika izvezvi kuna uri kuibata-bata futi wada kuidzonga-dzonga zvisirizvo asi haanyarara asi dzimwe nganga dzaivhara nguva dzacho dzakaita sei ndinoenda hangu mbichana so asi notozvidziva kuti gwede kubva uku zvino ini nyaya yangu irudaiso ndokuchemeraika mushamu wamapiwa manzi ng'ombe 50 asi nda kumbokukumbirirai handizvaba ndombogara pasi ndorira iwe toona kuti tingasvike papi asi chanda kukutaurirai muchatobatana mese handisi kuti muite kamweya kake kuti ita wega abasha tiri kutobatana ane pondo ane dhora ane chinyi ane ndiko kuti musha ugadzirike mazwa ndokuti imimi mukasaisa ruoko uyo anodududza nevana wake uyu asi kana imimi ruoko renyu ruripo kana ikaenda kudare kana ikaenda ku hai inotonzi iweyo ndiwe benzi wanhu uri kukubatsira mandinzwisisa mese isusu sekuru hatina dambudziko
Chira hiyo baba. Sabira wangu kwa msoro hiyo mkomo. Chema. Kati gari pasifa. Wambo imba dzikucheche. Anombo nzoro kumboda kuchawaita kucheche. Msoro sana. Ni kukumbira sababu. Andisi kuramba bwana wakakuuraya zvinorwadza. Asi mushamuoisa wacho. Wabva kufanana nekutondouraya unyatsi. Kukumbira ndine usawira ini na mambo ari pano mambo nitasa kuchemera kuti zvinhu zviite mushe. Inoona zvendiri chiremba yemabhinya mutadzi unomira munhu kwaye unomira wachindokutuka wachidada wanga uri kuita pweretete pano kugarika nesadza kukuta mabuyu kukumbira uregerere gutisa kana iwe ukati mombe 50 kana dai dzinza racho rese nemondo 50 kutonzwira tsitsi dzangu dziya dzakandiurayisa dzakandipundisa ndakudzidzosera futi kutonzwira uti kushiro nditozwisa tsitsi kwabuda mari wanga wasiku nautowanzwira anga usiriwe sawirara ndasi ndaitakura motika yawe iyeyo kuitakura nemaoko ombera nemaoko kudai wandiziwe kuti kana dai wakanditsitika wakadii hakuna kwanosvika tsitsi dzangu ngawabhadhare 30 tinomberawo zvikana maderedzerwa okomana nekamhururuzve soona kasaviti ndazvinzapeti pateti manje dzapatsawa nditonozviziva kuti zvinozvi makuchaendesa mukadzi zvaba kukumbirira handi kuti inofarira mabhinya aba pamwe pacho wapa chimutoro chihombe zvinoita kuti zvinhu zvako zvinonoke kufamba imweni ndoda kuzama kuti zvikarirukawo mbijani kuita chibata ande zvoba kana ukazoonawo ndarerutsa iwo wakuita wadedededede woira kumbako wakamboita pfungwa wakagara so wachimboimba hapo zvinoita mushi musazonditsitira musabva pano muchienda konditsitira ndakunzwira itsitsi kudai wangaiti ngani chimboni wangati seti zinaita 10 ndizvo ndakuchibvisa 10 wasaremekedza apa handichina tsitsiba ndangokaurisa mwana watine nemanga achiramba mhosva yaanoziva kufambisa wana wabuda mari pano neapo wana vandibvisa tsitsi sereka vandipe mombe 20 asi handina nguva wakachinja damboherere kamba make yeu ndoda kumboherere kamba make yo nanyakutuma ndo mandiri kuda saka pa20 wati hauchadziki handidziki kwakaita 15 wakuzvinyanya kana wati 15 mazuva aya mazuva aya
muri uzvinzwa here vanhu vaMwari? Mazuva aya ini ndiri kuedza kutokonya kuti zvinhu zvifambe. mazuva aya ndiri kuda kunzwa mhinduro mazuva aya. Pai mune maunganidzazi kana mati kana iwewe Sawira inini ndandoda 200 indabva ndamboti ewo 10 ndo 1500 toba bhachi nditi kana mati 15 indokupawo mazuva mangani 3 ekundunganidzira ng'ombe dzangu ngani 15 saka kabhora kakanaka chimboenda kusaidi kamani simukai toi ndepasai ndandataura mapizza dzoka vakomana topindura mhinduro yamaona kubva ku mhinduro maona ipi yani baba kune wamwe notize pamusoro kwabva wanaoni dzinza renyu ndiwanani wana banhu marongenyi nyaya yedu yakatiomera kuita mabasera condition ye3 days tatoda nguva yekumbosumawo wangu 3 days dzakawanda dzakawanda nechimiro chiri mumhuri medu vesekuru hatinobatana tirukakatidzana panapa mona kuti takauya panapa takadai soka ritori dambudziko renyu asi kana nyaya ndatovhura kuti ifambe tendai Mwari murundinzwisisa muteto wamabvisa mudare mudiki izvozvi ndatokwera ngozi yenyu yabuda yakutaura matopiwa mutongo ibasa ramaifanira kubhadhara chiremba asi ndaita nerudo handizvo imimi wacho mochichiti auraita zvina mushava muri kuenda nemunhu wenyu uyu kumba muchautaurirana naye kumba ini pangu ndapedza indakuombei handizvova tiri kureplace ng'ombe dzenyu tirakubatsirai kwatabva kurefu tiri ndine ng'ombe mudangai sandikondisabimi mutute burisai ng'ombe munadzo tozoreplace edzo dzine mari dzotichaunganidza saka baba muri kuramba ng'ombe munadzo munadzo ng'ombe mudanga asi muri kuramba ndimasara mune ng'ombe Sawira ndakutaura kuti hapana chinobudaba ukawaregera ukandiregera kuti hauchaendi nevanhu ava hapana chinobudaba ndakutauri ndosaka ndandarowa 15 kana zvichinetsa iwewe siyana nazvo inini tichifamba ndiri kunotina inini ndiri kunotina mombe ndiri kunotina mombe mumatanga ndiri kunotina hapana noti ndine makumu mucharara muchifamba nadzo muchitinha makananga kumusha kwangu kana musingadi nemombe dzenyu ndakuchinotora ndirini mati ndakuchinotora ndirini ndosaka ndabvunza ndikati dai manga mataura neni zvakanaka ndaikurerutsirai asi kuzviita wana gorongonya musoro yenyu Sawira rega ndinotina mombe Sawira rega ndinotina mombe Sawira sungai majombo hamba zvinoita manje Sawira unodai mukuita zvekutamba pamusoro Sawira inini kana munosvika kumba muchitaura nawo zvakanaka musazopinde mumatanga aba unopera kuzosungisa chimutumbishi kuti kwabva atora ng'ombe dzedu handina purisa ndataura kudhara ndikati ndikare pane makore mangani ndakavharwa nanhasi vari kuramba vachindita bhora vachinditenderedza dzungutenderedza
kunditenderedza. Wapedza woramba futi netumombe twawo. Saka chakakosha chii Sawira? Upenyu hwangu nemombe dzawo. Chakakosha chii? Warikoshesa mombe. Upenyu hwangu hauna kukosha inini. Chimira nditambe andoda kutamba. Chimira nditambe andoda kutamba. Kana asingadi nemombe dzawo. Chimira nditambe andoda kutamba Sawira. Awasuda kunzwisisa. Makore mangani wachiti apa fambe idzoke idzoke ngatiwenekane Sawira. Inini ndamboedzawo pandinogona napo handizvoba nofunga muchatauriranawo nemudzimu uyu makumberi. Inini pangu ndaedzawo ndambodzorawo handizvoba kana dare rinondipupurirawo iye kudzoti mubvisawo zvekubvisa yenyu yamunofanira kuita ofisi dzenyu. Ndaedza kubva ku50 kusvika ku15 dayari wako mwana akaurayiwa unonzwa sei? Kana mada kochinja magiya makumberi auyu mukuenda naye munopedzera kugona magona tikutenda tibvunzire mukuru mvemhinduro dzarutipo andichaziva yenyu mega endai pasaidi mega muchitaurirana. Chichengetedzai mudzimu Sawira chiweneka zvinozo. Handioneki pasina chafamba. Saka chiendai nemudzimu wenyu kumota. Handioneki. Wari kuti tabvuma kubvuma kwacho hapana. Wari kuramba kuomera upenyu hwangu hauna kukosha here pane mombe. Imimi musatomboite mweya kuti muda kupatsanurana. Batsiranai mese. Batsiranai musamboti kwanzi nhingi ndiwe itaba. Mukatodaro munotopunyitsana. Ngatibatsirane tese. Tushoma twamuna toitototo isaiwo handizvoba. Ndapedza. Ende inafata kundu wazukuru pamusoro iyi chiremba pamusoro iyi sekuru pamusoro iyi chiremba wazukuru kamusimuka munende binayo wazukuru kamusimuka munosimuka munende binayo tererai wana wangu simboteererayo zvandotaura. Hamuna kwamunoenda panaiwe kwamunozondidaidza kuti hanzisi iyo sekuru uyai kumba kwangu handiuyiko. Hamuna kwamunoenda naye baiwa. Chamunoda kugadzira kumusha kuchii? Muchitadza kuwirana panapana kutaurana chokwadi kuti aiwa zvinhu zvedu zvatanzwa zvakadai sozvo tafamba zvakati. Imi muvakutanga kuti yawe muda kuzotaurira ani kumba uko? Muridzane nyaya hasudo kudise ng'ombe dzakawanda. Aiwa itaisi vanhu vakuru imi. Siregai kuti tasepweremi. Sekuru. Nyaya yanga yanaka taitwa dhiru rakanaka. Saka dhiru raringoda makambenge mamboudzwa here mutongo upenyu hwenyu hwese hwezvinhu izvi? Hatina. Saka chiri kunetsai kutoziva kuti takaenzi tofanira kudai. Nyaya mamusingaizivi here? Tatiri kuiziva. Saka mama makamboudzwa here kuti tinoda zvakati naiwe? Tatisina. Saka maudzwa kachirongekai. Mobva panapa mane chimwe chete kana kukumbira kuti honai zvakadai. Mukatanga kuti dai matokumbira kuti honai zvamatita izvi pamazuva mataura tinogona zvakati takutaura zvimwe zvinhu panapa kwete kutaura tukazonzi ameno imi imimi saiti mafanizi yamakuita saiti mafanizi bamuruta rukumbirawo kuti chiremba hazvigoni kuti musiya vanhu ava zvakadai. Ingava njodzi ende zvakare kunzvimbo kwangu handidi baizvi. Harimo kundinzwa? Kunzvimbo kwangu handidi. Tinozouya panapa yaimwe nyaya nevana vangu ava. Saka ndikukumbirawo kuti mutozviite kuti nyaya iyo ifambe semazera amaita. Mazvita here? Wana baba chipangana ito ipai mhinduro mambo wenyu arutaura chop panganai ari masure kwangu urwanda nini endayo uya apa Dá o bolo.
Mwana wako waripi? Alikuwa. Good. Wapedza. Saka aya makora. Ndosaka uramba nekadanga kako. Makora aya akagara pa, makora aya, makora. Vari kuvarume. Aya makora aya. Aya. Vamwe vanotogona kuya panapa. Asa hwasi muvarume kana mudzimba macho vanotombopinda. Saka handei. Tataura tinofamba netsoka. Tinofamba netsoka. Tinofamba netsoka. Wana wangu kumbirai kuti tinokwanisawo izvi pane zvamataura. Handizvere. Saka rudabvisa mombe dzakawanda apa ndiani? Adabvisa mombe dzakawanda. Chimbonipindura ndiani adabvisa mombe dzakawanda? Kwanzi tinobatsirana tese. Handizvo. Mese. Handizvo. Ndandizvo handiti. Mese handiti. Asi unofanira kubvisa dzakawanda. Wakabata. Ndiani? Wakabata. Achibvira kunyatsa kufamba kuti tiri kubvisa zvakaenzana. Tiri kubvisa zvakaenzana. Wanga pandakarohwa. Uyu anga aripo ero? Anga aripo? Uyu anga aripo ero? Uziwe kuti ndandiripo. Anga aripo ero? Anga aripo. Ndata unongana kuti panapa. Uyu anga aripo ero? Muri handisi. Dai iko muri kubvunzwa. Inyaya mama nofumira rambwe. Nofumira rambwe nyaya muri kudzoma tarwa. Awese anga aripo ero wese? Anga aripo ero? Muri ari kumarura baba kuseni. Ndosaka ndandataura. Sawira wangu aendepi? Ndosaka ndandataura inini ndikati. Nganyatse kubvuma nyaya yake kuti hongu ndini ndakaita. Nekuti mangwana kana mukwanzi wese ngawabvise mombe. Wabatsirane. Hapana chiri unobuda ba. Ndagara ndataura chekutanga kuti hapana chiri unobuda ba. Ndikuona ere. Hapana. Sekuru. Mose itinayo. Tinayo namanje. Dai mukoma anga ari kuti uya kutibatsira kuti tibatsirane. Sure. Waifana kubvisa ng'ombe dzakati isozo kubatsirawo hatisi kuti unobvisa ega. Zina akatite hafu naye. Unofamba ruti ndisi takaita. Unoda uzoramba. Zvotenga mombe dzakati. Handisi kuti zvimweni tinoramba asi chiremba wataura kuti ng'ombe kuripa kwezviro zvakadai izvi zviri kuripa ichi ropa mberi kwako takaita handiti Ndizvo batsirana kwete kutedza. Ndiwe nakanyera. Zvakuenda mberi. Ndambopamenza kuti tanzi mombe 500. Imimi neshungu dzenyu nechido chenyu moti inini ndazvipira kubvisa mombe 3. Muri kuti vamwe vese vangatadza kubvisa mombe 2. Kana kuti mukabvisa mombe 2 vangatadza kubvisa mombe 3. Ndosaka ndati simukai. Takanaka boche. Takaungana tese. Ndikati ndinobvisawo mombe. Hani mani munobvisa mai nemhuru. Muri chenenge chiverengwa ichi. Muri ng'ombe handiti chachijongwazi. Mai nemhuru. Makore mangani? Makore mangani mai nemhuru? Makore mangani? Tatapangana here kuti izvo Zimene munhu asekuru zvataura zvati. tatapangana kuti unzonzi pa3 days azataurwa Mudhara. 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 Mombe mozoti tishandisa mari yekuti svike pa. Mudhara. Watauya kuno handitika. Upenyu hwako mari dzakawanda. Handiti. Muri kukoshesa mombe dzenyu. Kurunzwa. Ng'ombe dzi. Pakaenda bocha aindokwira mutika mahara. Imini tubvisa mari tabvisa kuti izvozvi muri kukoshesa mombe dzenyu. Mombe dzenyu ndo dzakakosha imini. Upenyu hwangu hwakakosha. Upenyu hwangu hwakakosha. Waukoshesa tung'ombe twako iwewe. Urukoshesa tung'ombe twako iwewe. Tunoshandei tumombe twako? Tunoshandei? Taura zvakanaka. Tunoshandei tumombe twako? Ini ndakafa ndaida. Ndaida here. Ndaida here ndakafa. Ndaida.
simuka izvezvi utungamiri vanhu vese kasika simuka izvezvi utungamiri vanhu vese undiperekedza musha kwangu unditure kana usingadi undibhadhara kasika izvezvi kasika simuka undiperekedza musha kwangu utungamiri vanhu vese kasika Sawira ndiregedze mani Sawira haasoda unzwisisa pamudharo Sawira haasoda unzwisisa pamudharo ndataura ndikatamana chiri unobuda pamudharo pamusoro iyi imi mune problem one hamusobatsirika baimi mchibva pana pameno imi hamusobatsirika muri kuchaja danga rake muri kuro itai zvandakuudzai tifambire mberi nyaya yenyu pamanzi mombe 15 munyatsowirirana mati mataurirwa grocery mati mataurirwa here zvenjera musaite dzungu rakapusa hamusati mamboziva kuti titi dare rengozi rapera kuchada kusimuka kubva kuno kuenda kosuma kumba kwacho handizvoba kune mari dzinodiwa ikoko handi kuti mombe 15 dzega mapedza muruzwa kuda kuendwa toenda kosuma toenda nemudzimu toona kuti zvawirira naye todzoka mobika doro kuno ropera rozoenda kobikwa kuti kumendesa kumba kwake murunzwisisa dairai izvo zvose saka musaite dzungu bare musuruziwa kwamuri kuenda baimi ndakuchemerai kubva ku50 muri kuti buri mamboita sei oraiti mimi wacho ndatiendai motaurira noko matipa mhinduro yekuti chi ndatiwana baba bvisai 3333 ndiuziva kuti pane dzichasara anozoisiya zvichireva kuti mi kana maisa 333 dzinoita ngani tauraiti nzwi 12 fuka 13 14 15 anozokuwedzera iyeyo tatofamba pamombe papera takupinda raundi yekubvisa mari handizvoba mukorore hani tobatsirana toona kuti mari yerwendo yadini yakwana kwete mafaniza amunoda kuita baya ekuti hey dzikamai alright apa tiri kukumbira pasekuru kuti motitaurirawo kuti pa3 days zvachafiwa idzi kuti timupira amwe mazuva akati mangani toda manganiso timbotsvaga amwe mangani toita mangani 14 days 2 weeks toita 2 weeks tikumbirire pa 2 weeks ipo papo shuwa totsvaga mune makwanisa mombe dzake 15 asi chanda kutauriraika pamuri mhanyisa chemombe ka muchatogara pasi moita komiti inenge rukanda mhenu mari panofanira kuita umwe mari nokuti zvo munhu arukanoda kuenda kumba kwangu tofanira ndosuma kumba kwake ndizvo ka kudoro riri kuibva uku tichibva futi uku takuenda kumba kwacho zvenyu zvokuti kune nzara takati moto sisingadzisimbi isusu tikototseiwo pakaitwa zvinhu zvatisiripoba chirizorodza tiende mufambe zvakanaka handizvoine mudara zvonoita ini ndafunga kudai so ngatiwirirane panapa mutembere uripo ndikuti tirerutsirane njambo ndatowana baba wese ngawaite 3 dzinobva dzaita ngani ane vamwe wasipo sekuru aiwa muchabatana kumberi basa ramambo iri wamwe kana wapinda muforo iro tichaona tinojokwa sei tinowangani 4 panapa ndizvoka 4 tovatati 3 dzazabuda ngani 12 12 pa12 panobva pasara ngano dzikwane 15 3 anozotoperawo 3 saka dzake toti 3 uya aribvisa 6 dzake handizvoba imimba makavhawo pasara bvatavhara tawirirana here hatisaoregererana taakupinda kunjeke kumari handii ndizvo mucharonga komiti yenyu imimi yamunoronga kuti mari dzinofambiswa sei asi itai kuti changamire ndiyo atotaure nemi mukabva kuno kudaidzwa futi nachangamiro kumoungana kumba wana otaurirwa zvakanaka kwetochinjwa magiya iwe usendochinja statement pamberi tawirirana ka good tonoparadzana ndiende uyu akazorora uyu asi mukatanga koronga zvisiri zvoba mweya unobuda uyu kana wazobuda maamega ini handizozviziva ndiri kuedza kudzora panapa imimi musaite pfungwa yekuti musiye uyu achirohwa nemudzimu yeka anototaurwa wasobva funga enda kuzvisungirira bvatozvisungirira bhafu zvese bva zvachienda musango saka ngatidzivirire kurohwa uku pamusoro wesekuru ndine mai vevana
ndanga ndichikumbirawo kuti pa 2 weeks dzataurwa pachokwadi tira kuenda panyaya 2 weeks pane zvinhu zvataurwa izvi hazvibudi. Ndanga ndichikumbirawo semasa mai vemwanawo kuti dai waita hawo mwedzi isusu apa tototaurirana kuti uyai tisangane musi wakati tobva tataurirana newasipo wacho ubva waziva dare rapo tochiti pamwedzi iwoyoyo mombe idzo dzinenge dzapo taakutaurirai kuti mombe dzapo zvoitwa sei maakufamba nedare. Asi tikati pa 2 weeks nemhuri yandoziva wana wangwa tinenge tanyepera dare kukukumbirawo kuna fata kuti ndaikumbirawo kuti dai mama ita kuti uite mwedzi zvinonge zvakutaurika zvine chimiro chandisinganyaroba mai wevanhu mazvitaenyi. Kana makuti mwedzi wese ari kumabasa ndikazvida anopera wakaungana wese mumisha. Ndazvida wari kuvarume vanouya vakaungana nekuti muri kuita dambe tasvika uko makuchinja nyaya makusandudzirana makuti ameno ningi arunopera mabasa uko wese uri pabasa wari kuvarume wese ari kupera wari kuuya vari kuungana uko kana mati mwedzi uchikwana taizvekutamba muronge zvisizvo musvike muite mapato kuti wari kwawo wakaita kabutwa kawo wane kabutwa kawo wemishonga ngewemishonga muende kovhara muende kunovhara wemishonga mutaurirane muende unondivhara zvakanaka sawe azvinzwa ndakuendekana newe kana painewo chakashata chiri kuitwa unobuda utaura nazvo. Tatambirwa here mwedzi watakumbira mwedzi matambirwa sune endai munoronga zvinobuda tinotenda nekuti muchazobva netsoka vanoti makumbo achapera enda kuna anogurira nerodhi kubva kumba kwawo kunosvika pamusha pangu netara hakuna unogurira. Mobiles. muri tauya kwa mama tauya kwa mama chaizvo muri tiri kwa mama nomukuita sei nenyaya yedu norombo mhepo yemufi yabuda pamuri saka ndopairikutaura iri maizvizvi asi tamboonekana nayo tapiwa mwedzi kuzvifambisira zvacho tochimiro chiri notiregerera monanga kumotikari yenyu kuita kumba chiendai maita basa sekuru mati kuti makwana baba utenda sekuru vatibatsira aita sekuru